Maswera sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chemaSecret namaConfessions. Tinotenda Mwari kuti vatichengetedza vhiki rose. Today is a Friday. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete makasimba here? Ndaita dambudziko mukati meupenyu hwangu. Ndiri kubuda zvipfukuto munzeve dzose dziri dziviri. Ndinobvuma ndakakanganisa uye kuri kuti zvinhu izvi zvichagadziriswa. Handifi ndaba zvakare. Ndakadzidza chidzidzo cheupenyu. Muraini mandinogara muna gogo vatinashe. Gogo vatinashe ava ichiri kadzi uye vanogara nevazukuru vavo vavanochengeta. Vatete gogo vatinashe tinosivaona vachienda kumunda nechipadza chavo vachinorimira vazukuru vavo kuti vawane kubatsirikana. Patinofamba neshamwari dzangu manheru tichikumbirira moyo vatete, takaita dhuma nechibagwe chambuya vatinashe chiri muchirugwi. Ndofunga chembere iyi haina kumbobvera yafungira kuti muchirugwi mayo mungapinda vanokumbirira mumwoyo. Vatete ndakati mhitsu zisaga rechibage ndikariisa pafudzi apa. Chaona ndaifamba naye akaramba kutora rimwe saga raive padivi, akati chibage chainge chisina profiti chero akada kuti achitengese, saka aiva ava kuchisiya. Manje vatete, ini muchigemu chekuba ichi aiva gondo harishari. Ndaidokumba zvese nemarara. Kuba kwangu raitoita senge shari. Ipapa ndaiba chibage asi ndaive ndakarimawo muchimunda changu chedhora. Ndakatorimawo something. Mugoona shavi racho harizivi vatete. Gogo vatinashe tinogara navo mulaini rimwe chete. Kunongovawo kusanyara kwangu. Ndakaenda kumba nechibagwe changu vatete, kwava kunogaisa, kwava kunyazodya ndakadekara. Pakamboita kakutaurika kekuti mbuya tinashe vari kunyunyuta zvakanyanya nekubirwa kwavainge vaita vachiti mbavha hadzina matyira dzainge dzaba chibagwe chavaida kuitira vazukuru vavo upfu. Chero hazvo ndainzwa kuzvinyarira kunoita reverse deal zvaisabuda zvamuchose. Ndigozikanwa kuti ndiri pafa. Kwete. Mahora akatanga ndatova pakati pekudya bhagidhi rekutanga. Ndipo pandakanzwa some funny movements munzeve dzangu. Vatete kunodaiwa nekwechipfukuto. Zviya zvinodya chibage vatete zviri kudonha munzeve dzangu. Ndakaziva source of problem yangu. Ndikadzokera kuna mbuya vatinashe ndikanoreurura zvandainge ndaita. Mbuya vatinashe vakaramba vakati havana chibagwe chavainge vashayiwa chavo chose chaive chakakwana. Vatete ndakatozama kunyengerera ndikati ndaivaripa. Chembere yakaramba ikati hapana chibagwe chayakashaya. Zvandaitya zvakaitika vatete. Nao vanhu vose vakuziva kuti ndiri mbavha. Kana ndikawana munhu anondirapa, aiwa ndinosiya mabasa ose akaipa. That's a promise. Vatete ndibatsirewo, handichazvipami zvakare. So ndonyaya yekutanga yatinaye mukoma vari kumangozvinzira mumoga kuti mukoma vakatikumbirira mumwoyo zvinova zvinhu izvo zvakadii zvakashata. Saka vari kutsvaga kwavangabatsigwa. Ndoziva venyuchi. Ndakamboona venyuchi vaya vanenge vangopusa paya. Zvino apa kwai zvipfukuto zvezvechibagwe zvazviri mbagedhi zvakazopinda munzeve machona. Manje vanhu vakaoma. Guys, ngatidzidzei kurespekta zvinhu zvevanhu. Hapana chinhu chakaoma uyezve hapana chinhu chinorwadza sekubirwa. Wese kana muchibirawo chembere dziri vulnerable, ndivana gogo. Let's learn to respect the elderly citizens. Handiti? Alright. Regai tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimba here? Ini ndinoshandira patouchline uye ndichitengesa muviri ndichizviraramisa ini nemwana wangu. Mwana wangu handisi ini ndogara naye uye patinoshanda tese tinosangana nezvakasiyana-siyana. Handina mhaka nekusvorwa vatete, ndiro basa rangu randakada uye randakachuza. Vatete umwe musi ndakawana client yangu yairatidza kuti yaiva mhene chaiyo, asi pane kuti mhene iya irwirwe nevamwe vakadzi patouchline vanhu vaitosuduruka. Ndakangoti vanhu ava vakapusa vatete kuti zamari yose iyi. Ndakataurana nemurume uyu mari yaizoda yaiva yakanaka. Takataurana tikaita mutambo wakuru vatete akandipa mari yatainge tatenderana. Akatonipa neka extra something. Murume uyu ava kupfeka kumusana kwake ndakaona chimwe chinhu chakandifemesa utsu hunopisa chaiwo. Murume uyu ndichamuti Juni. Juni akati akandifuratira vatete kumusana kwake kwanga kune chimudhirowewa chenyoka. Musoro wenyoka waive nechekuchiuno chake, then musoro wetatu uyu waiva nechekubendeketa kwake. Nekwaiva kune musoro wetatu uyu kwaiva neziso senge remunhu. Mukuramba ndakatarisa zvayo kumusana waJuni uyu vatete ndakaona ziso richinditsonya. Ndakati ndakanganisa kuona, rega ndicherechedze kuti chii chaitora nzvimbo. Ndakabva ndaona tatu iya ichitamba kuita senge nyoka yaive yakadhirowewa kumusana waJuni yaifamba senge mafambiro anoita nyoka live and direct. Ndakaona kuti nditarise gwetatu ndiite make sure kuti zvandaiva ndaona ndezvere. Juni akazviona kuti ndaive ndakamuyeva musana wake kwava kuti kwara kwasho
kwakupedza kupfeka. Akaenda hake, asi ndakasara ndine mubvunzo isina anopindira. Ndine chokwadi chekuti chaive kumusana kwaJuni raisava tattoo asi yaidova nyoka live and direct. Ndakadzokera kuchiposto kuTouchline vatete, ndobva ndakazonzwa naChipu umwe ataishanda naye paTouchline kuti Pamela ainge ambokweshana June haana kuita 5 months anga ashaika. Ndosaka paanga asvika hapana ainge achida nezvake kutamba nerufu vatete. Ndakashamiswa nazvo ndikarohwa nehana zvakare. Pfungwa dzangu ndaitozvona ndafa, vanhu vachitoona body viewing, asi chokwadi chandaive nacho chaive chokuti ndaive ndaona nyoka kumusana waJune. Zvakatanga kuitika kwandiri after wiki zvakandityisa. Ndakatanga kubuda mvura inonhuhwa kusvika rudzi vatete netumwe tunhu tweraundi tunenge tumasai. Ndakaenda kuclinic kumwe kwataienda isontekisa mbiri tairapwa mahara, kwava kunyatsotsanangura zvandainzwa. Ndakapiwa maantibiotics vatete, asi kutopedza kose hapana chakachinja. Ndakaenda kuchipatara ndikaitwa matest asi chakaonekwa paiva pasina. Ndatambura, ndaive ndisachakwanisi kubuda kunotsvaka mari chero kuva pavanhu vatete sokuti smero yacho yaive isingatsananguriki. Ndakazoenda kune vamwe madzibaba vandakarayirwa naChipo vakanditi June aiva nemushonga wakashatisisa wenyoka, saka aipota achinotsvaka kwekurasira hunye hwenyoka kana ichinge yava kumonetsa. Madzibaba vakandiudza kuti ndaive ndisisina mwaka panyika, gomba rangu raive racherwa nechekare. Vatete hunye hwacho hwaizondidya ndichifamba. Ndiri kupera ndichifamba kuita kudyiwa ndiri mupenyu. Dai ndaiziva kwaanogara June uyu ndaimutsvaka. Ndine mubvunzo yakati yandinoda kumubvunza, why me? Ko mwana wangu achazodini aimi? Ko utsinye hwakaita akahuitirei? Ndaiita zveTouchline asi handideserve kufa zvakadai vatete. So ndanyora nyaya iyi vatete kuti kana pane anoziva kwaandingabetserwa zvingandibatsira chaizvo, zvechokwadi chaizvo, kwete zvekudyirwa mari, vandiudzewo kwekuenda. Handidi kufa nekuti mwana wangu mudiki. This is very scary. Ndabva ndatonzwa kuvaviwa, like I felt cold and all, you know. Strange things are happening munyika medu vedwe. Zvinhu zvinotyisa zvakadai. Because ndiri pandatoti kwai akaona ziso richimutsonya ndatoti vanhu aya vatanga, but unotozoona kuti there's more to it. This is really scary. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Vatete munodakara here? Ndaingofunga kuti vanoromba voga vanhu veganda dema chete, izvo kwete. Ndaiva ndiri wrong. Ini ndinoshanda satranslator pakambani yemaChina. Ndinotenda sekuru vangu, ndingangoti vakatoita zvekundifosa chaizvo kuti ndidzidzire chiChinese, asi iko zvino ndinovatenda zvokuti nekuti zviri kutondibhadhara. Pakambani yandinoshanda iyi vatete panoitwa zvekugadzirwa simbi. Pachigadzirwa simbi kudaro pane rimwe zikontena rinogara riri under lock and key, kungava kunonaya chero kupise chero kutonhore. Ndaimafunga kuti munogara mavaluables, and maChina aya haadi kuti munhu asvike chero zvadini. Ndakatombonzwa vashandi vachidhiskasa nezvekontena iri vachiti tichagara nezvinhu zvinouraya tisingazivi, vanhu ndokutoseka paya. Vatete machena aya ndiwo oga anopinda mukontena iyi. Kana vapinda vose vasvikira mukati, kana vobuda vosiya vakiyazve. Vakandinetsa kuti chii chavanenge vachimboita mukati, plus semunhu naturally unobva waita curious. Icho chacho chaunorambidzwa ndicho chaunoda kuona. Mukana wakazobuda umwe musi wakaenda kontena kwavo vakabata hukumeni. Zvose izvi ndaizviona sokuti ofisa ndoshandira yakafuratira kontena iyi. Vatete maChina aya achienda kontena sairini yakabva yarira continuous. Pabasa pandoshanda apa kana sairini karamba ichirira continuous, it's a sign of danger. Tose tunoungana kuassembly point. maChina aya akabva asiya zvavaiita zviya ndokumhanya kuassembly point. Ndino ndaida kumhanya kuassembly point, asizve pane mukana wainge wazviratidza pachena. Kontena raive rasiyiwa pachena rakavhurwa risina kukiwa. Ndaizoona chete kuti mukati umu munei. maChina vanogara vachiti nyahwa nyahwa, maive munei. Ndakatarisa kuright, ndikatarisa kuleft, ndikatarisa front and back, ndikaona kuti kwaiva kusina munhu ari pedyo, kwava kusprinta saUsain Bolt. Ndakananga kukontena kuya, ndakasvika huku dziya dziri panze. Kutovhura mukontena muya ndakasangana neropa raive rakamwaiwa pasi, randakafunga kuti raive rehuku dziya, asi ropa raigomwa igwechei pasi. Regai ndimboona kuti chii chaitika. Vanoziva mashipping kontena aya rinenge rakareba so richienda. Ndakati regai ndirambe ndichifamba. Dai ndaiva umwe munhu ndakadzokera kumashure sokuti ndakazoona zvakandirovesa nehana. Ndichifamba mukontena umu maiva nehuku dzakafa, mabhonzo akarembedzwa mudenga nezvinhu zvisinganzwisisiki. Ndakaramba ndichifamba vatete ndokuona haikona mhani nechekunopedzera kwekontena kwaiva neuno mutumbo wenyoka. Kumadziro kwekontena iyi kwanga kwakadhirowiwa zvimudhori zvandaida kuzama kunzwisa kuti chii ichocho. Iyo nyoka yacho yanga yakashongedzwa vatete kuitwa kudhekoretwa. Payanga ivete
paive nezvindiro-ndiro zvaiva nemushonga. Ndakada kuti ndiridze mhere asi zvaisaita sokuti vaida kuzoziva kuti ndaiva ndapinda sei mucontainer umu. Ende zvaiva obvious kuti nyoka iyo yaisava yavo yekudya. Sekuti dai yaiva yehusavi vangadai vakadoiuraya nechekara. Hakuna usavi hunodhekoretwa nekuchengetedzwa kudaro. So ndakaona kuti huku dziya zvandainge ndaona chaiva chikafu chenyoka chavaida kukandira nyoka iyi kuti iwane ropa. Asi rudzi rwenyoka uru handisati ndakamboruona. Yaita kunge silver, kunge white. Kana tazogara kune vanhu vane zvivindi vatete, ndakazonzwa mavhoisi kutaura ndikamhanya ndichibuda mucontainer umu sekuti ndaiziva kuti ndikavharirwa. Pane zvinhu zviviri zvaitika. Chekutanga ndaifiramo, chepiri ndaizodyiwa nechikara chandainge ndaona. Ndakabuda ndichimhanya ndikaona varidzi kambani vouya ndikatendera nekuseri kwecontainer. MaChina haanambozvifunga kuti pane munhu anga asipo kuassembly point. Havanawo kuzvifungira kuti pane munhu anogona apinda mucontainer akaona usingaonekwi mudzi webwe. Asi kubva zvandaona mashura aya, hana yangu haina kugadzikana. Ko ikapoya nyoka iya ikatidya one day. Ko vakakanganisa mhiko dzacho one day tikabatwa mucrossfire. So vatete ndabatwa nepfungwa dzakaipisisa. Ndiri kufunga kuti ndiwane kuboora ndodira chero petrol chaiyo zvifiremo. Chokwadi nekuti vanhu havangabvi nemushonga yavo kunyika yavo kuya kuzoita practice witchcraft muno, kwete ndinganzi ndakanganisawo here. Guys, zvakaoma. Toziva seiko mabelief emaChina sitowaziva here kuda usavi wakashongedzewa usavi hwavo hwari kufetena, they are fattening. They are, it's like you never know. Zvinhu zvatisingazivi zvatisinga zvinhu zvinonetsa. Alright, regai tipinde tiverenge zveimwe nyaya inotevera. Tine kamwe kanyaya kandakatumirwa nezuro. Let me just read it because I thought kuti I read that story. Saka muridzi wenyaya ari kuti handina kuiverenga. Regai tiverenge zvakare. Asi kandakaverenga munondiudza. Vatete makadisi tandichazviti tinotenda. Ndine makore 24 ekuberekwa. Ndakakura ndichigara nambuya mai vamama vakazosheka 2020 necancer. Ndini ndaitowageza ndichiona maronda acho vanga vachirwadziwa. Pataifamba takanzi mai nemumwe mukomana ndiye anga achivadaro. That time my whole family started kusataudzana nefamily iyoyo. Chero nhasi were just enemies. Now my problem is that I fell in love nemukomana ana mai vakauraya mbuya vangu wedu. He wants to marry me. It's been 7 good days till mu relationship. And vanhu vekumba kwedu nehama vari kutaura mashoko akawanda. Vedu ndibatsirewo, what should I do? Ndiudze mukomana chokwadi here kuti mai vake ndivo vakauraya mbuya vangu here, because it seems like he doesn't know anything. Vedare, please ndipei mazano. I too wish to move on, but I love the boy so much. Monduudza kana maposta tete, thank you very much. Kumusoro kwenyaya kwanzi gogo vainzwa cancer. Gogo vanga vane cancer yemuro. Ndapasiya ndatoona kuti ipapa ne typing error pakanzi yemuro. Saka ndofunga kuti yemuhuro kuti yemuromo, I don't know. The point is gogo vanga vane cancer ende iye ndiye aitogeza gogo. Asi maoko ekutanga cancer ndo yakauraya gogo. Saka sevanhu vatema chandinoziva ini chinhu ndechekuti munhu hafi. Munhu haangofi asina kuroiwa. Even makore HIV chaiyo tainyatsoziva kuti HIV asi tatiri mudenial. Munhu hafi. We always have to find someone to blame. Saka vari kubvunza kuti ndiitewo sei nekuti ini ndoda nemunhu zvino handichadombozivi ndiite sei. Inhangu mwana mai vangu chandingangoudza ndichi kuti iwewe nemuromo wako wataura kuti gogo wakafa necancer. Saka zvekuti gogo vakaurayiwa nemai panext door zviri kubvepi? In as much as we are Africans, ngatishandisewo common sense. Kana iri cancer iri cancer. Tine vanhu vakawanda vanofa necancer vari mudenial, voramba kunowana mushonga because vanenge vachiti kuroiwa. Guys, cancer is real. Alright. Tine nyaya ndatumirwa yakati rebei, ndatumirwa namama. I'm going to read that. Makadini indakasangana nemurume in November 2020, but munoziva zvekungosangana nemunhu anenge ane munhu wake. So November and December taingoblokana tichita unblock. Then January ndo patakazonyatsotanga kudanana. Then later around April I discovered that I was pregnant. Ndakamuudza akaboda kumbotsikatsika. Munongoziva zvevarume. Ndikamuti kukuudza hazvirevi kuti ndati ndiroore. I'm just letting you know kuitira mangwana ugoziva kuti une mwana nasomeone. Then takapedza some days tisingataudzani. Iye kwakuzouya akati ndokumbirawo mapictures ako. My mother wants to see you because vabereki vake vaigara kuSouth Africa. So I sent the pictures vakandiona. Then iye over angoti I'm thinking kuti tigare tose. I love you and iniwo munhu wangu ndaimuda. Ndangoita move in naye kwakutongotizira. Takagara zvinhu zvaitwa bhoo zvese. That was in June. Ndakazopona mwana muna December, but mwana didn't make it.
That was 2021 and everything was just okay. We were happy. I can't complain. Akanondisungira akabvisawo zvishoma. It was okay. Then 2022 problem started. Murume achawe mumba akuita zvemagirlfriend akutanga kundisema. At some point I felt kuti he's drifting away from me and I thought like he's blaming me for child's loss, of which ndakaitwa op and I felt kuti mamhepo akandisumukira. He was just distancing himself from me, of which kana uine op haungomhanyiri kuita nhumbu, unopiwa certain time, like after a year then you try again. And with my situation I had to take contraceptives kuti ndisabate pamberi. He was not there for me, not even supportive. I would cry myself to sleep. Taigara tega pa family house yabo. The house was big and aingondisiya ndega oenda out kubawa aidzoka around 3 am okwato chena. He would lie kuti ndiri munzira ukamfonera but ndaingorindiswa goyo sembwa. It was the most difficult moment of my life and sometimes uchida munhu wako sevakadzi we start blaming ourselves kuti angaita sei with this situation and everyone around you vachiti varume vanoda vana. I gave myself pressure. 6 months down the line I started trying kuti ndite mwana because I was protecting my home, because munhu wangu ndaimuda and I know zviri muvarume. So tete kuti anokuita kuti you worship him and you know isolated zvekuti you think kuti it's love mai kudiwa uku. And he made sure kuti I never visited home and I'm never around people. But then ndakatanga kufamba, of which ini ndaisatozvida ndokuenda kune vamwe baba kuno kumakokowa vakandiona vakamuona chin'ai vakati unoisa nesalt then womwa. Ndakaenda again kuna vamwe mai vakati panodiwa mari yematare $20. I paid then $60 yezvinhu zvekushandisa. Paive nerice yaive yakagayiwa kuita ufu zvavakandisanganisira nazvo but zvikaramba. Vakati ngatitarisei chibereko ndichiiswa maoko kunhengo yangu kuti vatarise kuti chakagara zvakanaka here, but hazvina kubatsira. Ndikatenderera kwese kwandaingonzwa, ndikanzi malemoni, uchi nemukaka, cooking oil, ndikamwa. Pamwe ndainzi fasta, he was never there. I would cry tete, ndichiti ndikabvunza on Facebook, vaiti tora mashizha emango, guava, nemidzi yacho tete. Zvinoshata izvozvo, but ndaiti pamwe ndikaita nhombo, I would restore my marriage. Murume akadzoka kumba. Ende munoziva op hausunge dumbu. Ende ndakabva ndangoita big body. Apa I was slender. So munhu akangochinda. Akunyara even kufamba newe. Wes, if I'm on my periods, aisatobotsika kumba zvachose. Aingoti kuseni otoenda kubasa. Even kugeza, aisatogeza. Kana kudya chikafu changu. Zvekuti ndaitobvunza Mwari kuti ndadii. I was even so embarrassed kuti ndisvike pavanhu because of the treatment yandaitwa nemunhu wangu. Zvekuti kana iye aididaro ko vanhu vaizondibatawo sei. Kunze uko I was depressed zvekuti I ended up finding comfort in myself and not being around people nevana vavo mutown. Ndaitoridza mhere. Vanhu vobvunza kuti ko chii? Ndoti my mother passed. Ivo variko because that was the only thing I would say. Ndaiti kudini aitete. I begged for love, but it was not there. And I left then. Vanhu vaingoti just get pregnant. Zvinoita. 2022 akapera nhombo haina kubata. Then 2023 ndakazoitirwa nyasha. Zvechivanhu zvese I gave up because hazvina kundibatsira. Ndakazotanga kupinda chechi yandiri nawo kuzoitirwawo nyasha as a newcomer. Ndakaenda straight kuna prophet. Ndikavaudza I want a baby. Ndikavaudza nyaya yangu vakandipa mvura yekutenga iri sealed. Vakangoinamatira vakati go and drink and bath for 3 days. It's gonna be okay. But I doubted him. Okay, because ndakandanzwa nekuvhara. But he never demanded anything. Then after 3 weeks I discovered that I was pregnant. Just like that tete. Then I told murume akambofara and I thought he would be happy. He was never there. It was in May rather. It got worse. I asked him, I'm pregnant. Why are you not supporting me? He was just not there. I would break down on him. My tears would never move him. And we moved on because ndakandatojera kuti ndo zvaangori. I never enjoyed that pregnancy tete because munhu aitoziva what I've been through kumashure. He was not even there. In October mama vakarwara. Musi wa7 if not mistaken. Ndakaenda kumba kwedu. It's a walking distance from kwavo kuenda kwedu. But ndaikwira it's only 5 rand. Ndakaenda kunopepa mind ile nhumbi yoyo. Even ndiri kumba he was not supportive. I phone now but not zvekutodaro. Even kubvunza mama kuti variskei. And mai vangu vaimuda mukashawo. Even ndikavaudza zvaindita vaitoti are right. Before tete
taisevha mari because munhu aifanira kunobvisa zvinana mafukidza dumbu, so taiva tasevha $750. So Prophet vakandidaidza vakatanga kundiudza nyaya yemari iyoyo, vakati go and check. Ndakanotarisa tete wanikwa hamuna 500. I almost fainted. Ndikamira kuti adzoke. I asked, he denied. Ndikamuti handisuda kutengerwa, ndopaakazoti akaitora. Imagine kunopa girlfriend mari yacho. Ndakapererwa. Ndakamubatira musikana wake tete. Ndakazongoti regai ndisiyane nazvo. Then ipapo again I discovered kuti pese pandoenda kutoilet ndaibuda makonye tete kunge chinhu chakaora. Ndaenda kuchechi ndakaudza Prophet, vakatiudza murume wako adzikama anokuuraisa. Pamwe ndairota ndichinzi tipe nyama yedu tidye, varume vachidhonzerana dumbu rangu, and my mother will appear to save me. Then mama vakazoshaika, ndikamufonera for police. Hana kudaira foni kusvika ndazomutumira message kuti mama vashaya. Mama vakashaya kuma 11, iye kwakuzoya kuma 2 AM. Semikwasha ndaitiwo achabudikira, but he was never there. Isu tingori tumba medu. Vanhu vemuraini ndo vaitomhanya kutsvaga huni. Iye aingouya 1 hour or 2 odzokera hanzi ndozobatwa nematsotsi, but aitya pamba padhuze, asi munhu aidzoka kumba na5. Ndakangomusiya akadaro. Ndobva taenda kumusha, he was not supportive, and I was pregnant going through all this ndega. Ndobva tadzoka kubva kumusha. Ndakambogara kwana mama for a week semwana musikana, then ndobva ndazodzoka kumba kwangu. Munhu kana kubvunza kuti uri sei since mama vakashaya, kungonzwirawo mumwe wako, but nothing. And if I cry zvekufunga mama, ndaitoita sendamugumbura kumita piece of, and he never cared. Then December takaita manyaradzo, then takasvikira kwana mama, then takarara. Bamukuru wangu from a distance family vanoroteswa, vakauya vachitimutsa, hanzi mainini ngavaende kumba kwavo izvozvi. It was around 2 AM. Then takaenda kumba. I got the shock of my life. Murume anga aine girlfriend mumba. We just prayed. Vakaditi shinga ndozvinoita varume, just act as if hausikuona. Atete, how can you act uchiona zviri kuitwa nemunhu waunogara naye, or you don't feel anything? Zvichiri kurwadza. Then we moved on. I gave birth. Iye kana kuya kuchipatara, my sister ndo vaiva nefood kuzondiona. Iye he never cared. I gave birth to a boy. Ndikati pamwe munhu achafara. Mwana akabva aita jaundice, ende mukaka wakanonoka kubuda because I was stressed and all. Mwana akaendeswa kunesari. Zvikanzi vana baba vese vane vana vari muno ngavauye kuzoona vana vavo. Mwana wangu chete ndiye anga asina baba imomo, and I had to lie kuti ndakamitiswa. Angaenda hake kumafaro. He was not there. Taida kumba aisauya. Ndikati mwana ari kuda kana mapamba, aingosvika pagate. Then kupinda mumba kuti aone mwana wake, ndaitoziva kuti maybe abva kurara nemunhu, so aitya kuti mwana aizomunyadzisa. Ndadzoka mumba, it got worse. I was a happy person. Now ndangova angry and rude. Ndakungopopota, and even respect chaiyo kuma friends ake handina. Anouya akabereka shamwari yake achiti ari kurara pano tete. Mawachira anowachwa nani, unondidherera. Akanditi my friends vakutoramba kutamba neni because unorafura. Ndikamuti, so you are choosing your friends over me. Akati handiparadzaniswe nema friends angu nemunhu wandakasangana naye azara mazino mumuromo. Tete, now I'm at that point ekumvenga, and handichatomudi. I was willing to start all over. And mwana avapo, he's not there for mwana wacho. He's just evil. And I tried kumbuita business, akaba mari achipa girlfriend. Hana chaari kubatsira. He's not just happy kuti ndiite progress at all. My brother held me kutora license, but iye akaviga birthday mwana nechitupa changu because ndakamuti ndakuenda. But ndikaramba ndinaye tete ndomuuraya. Anoviga mari yake, ini ndinobatsirwa nesister yangu. I want to start something tete, nditange life yangu patsva hangu. Handidi kupa sister yangu mutoro because I don't have anything to do. So tete, nyaya yangu yakakurusa. My brother anongoti, gara unosimuka uri ipapo, and it's costing isu madzimai tete. I guess I'm not the only one in a situation iyoyo tete. Tibatsiriwo semadzimai, tizive kuzvida, tiite something for ourselves, tisave maslaves. Ladies and gentlemen, tanzwa nyaya mama vachirondedzera kuti she got married and she thought kuti maybe munhu ari kuita distance himself because tiri kushaya mwana. She did everything. Vachinomuiswa muti wemumengo nemuti wemugwavha nemuchi. You see a woman struggling for a marriage. Kusvika pakunoiswa maoko
chipinzwa maoko nanagogo vachizama kuona kuti chibereko chakagara zvakanaka here. Munhu anosvika pakuisa life yake patambo vachiitira kusevha muchato. She did everything because vaifunga kuti kuda mwana ndiye ari kuita kuti munhu aite distance. Guys, kana kuri kuti munenge mune mafertility problems, hazvisi nani here kuti muende kwadokta munotariswa muone kuti problem chii. But I'm just saying, can't you consult a medical practitioner vatarise nescan vaone, pane kuti gogo vaise ruoko blindly, gogo vari kuisa ruoko kwadzi, gogo vari kuisa ruoko muchibereko vachibata kudai vachiona. Understand me? At least the scan gets to see that. Ngative generation yakati kaka handisi kuti matraditions edu akaipa, but pane zvimwe zvinhu zvekuti unotoona kuti enda kuchipatara. Number 1. Number 2, takontinue vati ivo mwana azvarwa still munhu is never there. Parufu rwamama hauyi, anoti kwai ndotya kuurayiwa. All this murume uyu guys ari kungoratidza kuti hana interest mukati meupenyu hwamama. And the most painful thing is pato panoda kuti vachienda, when she wants to leave, anoviga certificate birthday mwana, anoviga chakati nechakati nechakati. As I was reading this, ndangosvika pakuti no, she just has to leave. It's not working. Kana uchiseva mari kuroora 500 yotogomba magirlfriend, kana mukaita business renyu, munhu is anti kuenderera mberi, kunonzi kudi is anti progress. Munhu asingadi kuti mubudirire muupenyu hwenyu. The more you stay with this guy, like you said, kuti muchamuuraya. Pambachona guys, women, let's choose ourselves. Imagine kana mune mwana 1, is it not better kudzokera kumba? Mune mwana 1, mongodzoka kumba kwa mama yenyu anditi kudzokera kumba chaiko, munogara kumba muzvishandira. Regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera takamboverenga nyaya yemwana ainyora kushaya kwakaita baba vake gogo vachishanda kumakitchen, but pane zvinhu zvakawanda zvaiitika mumusha umu. Kadi tete nyaya yangu ndogona kungoipa musoro unoti kurarama kwangu mumhuri neushereketwa. Mwedzi yakati yadarika 3 baba vashaya, mama vakabva vaenda kuJoni nemurungu wavo. Apa ndo pakaitika mashura nezviratidzo nekuti muvhikiri akanga asisipo. Ndakanga ndakungoendeswa chero kwarewa semwana handichagoni kuramba nekuda kwezviri kuitika zvakare. Wakanga uri musi weSunday, zuva rakunodoka, so ndakangonzwa inzwi richidaidza asi ndisingaoni kuti ndiani. Ndikasumuka pandainge ndakagara. Kutevera kwandiri kudaidzwa ndokutevera ndichienda. Ndakafamba kwenguva yakareba kusvikira kwatosviba. Kwakaita rima ndichingofamba, asi ndaisanzwa kuneta. Ndaingofamba ndakasvika pane miti yakati wandei ndokuona hama dzangu. Manje baba vangu vakanga vakagara asi vachiratidza kushungurudzika. Ndakashevedza asi havana kudaira. Ndokubva gogo vati shoti uya utore. Ini nekufarira kupiwa ndakabva ndaenda ndikapiwa a small black handbag, but maiva netunhu twakangowanda wanda. Ndobva ndatora paya. Vakanditi handei kune moto uyo. Takaenda kuya asi baba handina kuzoona kuti vasara kupi. Handichatovaone. Kumoto kwaive nevavaiti shamwari dzavo. Vakasvika vachindifarira vese. Vakati tinonzwa gogo vako vachingoti ndiri kutengera shoti, vanokuda chose. Mumwe muchembere aiva aripo akati uya muzukuru ndikurape kurwara kwauri kuita. Ndakaenda ndikatemerwa nyora pamusana nepamakumbo angu. Pasina nguva vakabva vati takunorara kwakuita kachando. Ndakangoona ndava ndega. Nzvimbo yandiri hakusi kumba, ndiri kumakuva. Ndakunzwa chando. Handina kana bhutsu. Makumbo akazvimba ari kuyerera ropa. I'm in so much pain. Ndakatarisa ndikanzwa kutya zvisingaiti. Ndokuona munhu wechirume aipfuura nechekumusoro. Ndikashedzera ndibatsirewo. Hana kutya nekuti ndivo vanochengetedza makuva. Aitouya kushifti yake. Akati uri kutsvakei? Wauya nani? Satani ukamutendera anokusiya wangovarengenya. Murume uya akati huya achindibvunza. Ndakamutsanangura ndoda kubatsirwa. Pane vapenyu vari kukushandisa. Kwakuti unogara kupi? Kwakutaura nekwandaiva ndiri kwaiva kuresa. Akati wasvika nei? Ndikati ndichifamba. Ndobva afamba neni kunosvika parodi. Vanhu vaienda kumabasa kusene vaingotarisa vachishaya kuti zviri kufamba sei. Pakabva pauya kombi. Murume uya akakumbira driver kuti andisiyiwo kwaiva kudhuze. Ndakabva ndagara pakadoma. Ndakasvika ndikaburuka ndikatanga kufamba ndichienda kumba. Misodzi ine shungu ichierera. Hapana vandakataura naye munzira, asi vanhu vaingoti ko waitwa sei. Ndakanzwa vamwe vachitaura kuti uyu ane mamhepo. Ndakashungurudzika. Ndakasvika pamba hanzvadzi yangu ikati ko uri kubvepi? Hatina kurara tichikutsvaka. Ko makumbo chii? Ropa rakaomera. Ndakangoti vazondigona vanhu.
ndanga ndiri kumakuva. So dzimwe nguva vaingoti kutaura hake ndikati ndatemerwa nyora pamusana nepamakumbo ndokubva atotarisa akaona chokwadi akanzwa hasha ndokurova mudhuri akati ndiani. Ndobva ndataura kuti ndaona gogo nababa. Gogo vakandiendesa kumoto semaitira zvaite. Yo akangobuda achimhanya kuenda kumba kwabamunini kuya akanovaudza kuti zvamuri kuita zvichakudzokerai. Ndakachema tete ndakadaidza Mwari kuti Satani oita hake madiro neni here imi muripo. 3 days ndisingadye ndichitaura naMwari ndiine shungu. Ndakanzwa kurerukirwa. Zvapera paya ndakaenda kuchikoro. Ndaiti ndikati mwedzi wese or 2 weeks ndisingaendi kuchikoro ndaingosvika ndichizvambura chikoro ndirimo mutop 5. Zvakambotora nguva zvisingaitiki. Takatanga kunamata vanhu vekuchechi vachiuya kuzotibatsira kunamata kuseni kwega kwega. Asi ndaiti ndikaona bamunini kana gogo ndaitya zvisingaiti. So ndakaita nguva ndichihwanda chero vakauya nechinhu vachida kundipa vaitoziva kuti handidi. Saka vakashaya kuti zvii zvakuitika. Satani akakurirwa anoedza rimwe zano. Vakabva vatanga kundivinga live manje noti zvekuhope zviya. Vakanditi mumwe musi tasangana parodi bhegi randakakupa ndakurida ndikati makandipa kopi handina bhegi renyu vakati ucharidzosa hako. Remember nyaya yavakataura vachiti ndichauzokuya ndichikuudzai kuti ndakamuka sei ndiri kumakuva. Chinonyanyondirodza ndechekuti munhu uyu hama yangu, like she wrote this story, like it's so painful. It's painful and it's painful and I know the people. That's the most painful thing about this thing. Yeah, zvorwadza. Alright, ndichati continue because havana kupedza nyaya yachona. Ndichavati continue. It's really painful, like it's so painful. Yeah, ndo zvinoita upenyu. Kana vabereki vedu vashaya vana vanongopindana nezvinhu zvakawanda wanda. Peduweka zvinhu zvinorwadza mwoyo wangu waita kutsemuka. Vakati vaitomuka vari kumakuva vainge vane simba rinoshamisa. Like I said, I think ndakambotaura, I once read this tiri ndiri kuMpumalanga. Anditi ndakamboverenga story iyi ndichitaura kuti vaiti vakamuka vari kumakuva vaimarwa nekiti. A lot happened after baba vavo vashaya. Apa mama vavo vaenda kuJoni kunoshanda, so she was alone. A lot happened in this family. I think if you remember very well, ndakambotaura nyaya kuti vane mukoma wavo akangomuka akashaya. It's so painful kana muchidzokera kumashure muchirewind kuti mavidhio achona akawandisa, but ndawa kurwadziwa. Alright guys, kubva musi wokutanga takapaza imba, kubva musi watakapaza mumba ndio mapictures achona. Kumba ichipaziwa munoona kuti mumba mune mbedha wakamisiwa, mune mosquito net, mune matubes zvese because we wanted to make the living room bigger. Zvibatsira kuti tudzimba tudukuduku because initially wanted it to be an open plan, but vakabva vati aiwa haikwanisi kuita open plan because tikadiriza mudhuri imba inobva yadona. But you can see the progress. Panze vakaburitsa veranda mbijana, even though karika veranda kaduku. Remember, they are doing corrections. This is for the people who are interested paku self-development. Imi kana musiri interested by self-development, aiwa, thank you guys. Mungu nangogumira panapa. Alright. So basically vaka-extenda imba. Mama ndobva vati apa vandipoona papicture munoona kuti yange yakaslantira. Mama vangu vachiti kwai ndoda kuti slantira because ndoda kuzoisa rimwe wing rakaslantira. Ndikati aiwa, let's just make it iite square. Saka imba yaita square paya, you can see. Now tapa stage yekuti tichipenda imba, matiles akaisiwa. Ndatumira zvezvo zvangu zvandoona paPinterest. Ndikati mama aya makala ka aya. Mama vakati kana. But ndati pamusoro pakamakiwa pana ndati aiwa ngatiise imwe kala. Toisa makala zvinyatsobuda ka Pinterest inspired. Vazviramba kwaibodo imba yenyu ndikazoisa makala akawanda haizobudi zvakanaka, white yangu haizonyatsopenya. Ndikati aiwa mama. So basically ndo stage yatiri vari kupainta zvese zvichange zvakanaka. Hayange yabuda zvakanaka but pawazoisa chiborderline ande handi munoza kuti iwe kana uri kuno kunenge une maonero ako because ukapinda mota for unoona zvinhu zvakanaka. Woti aiwa mama ndoda kuti kotonzikana wakudorashika. Saka tangosiyewo zvakadaro. But basically these guys are doing a great job anditi. Alright. Tisati taenda tingorangaridzana. Kune vaya vanonditeerera vachibva kumashift, kune vaya vanonditeerera vari kubasa. Ndangodzoka kuti ndikurangaridzei kuti aiwazve makaisa maappointment enyu kuti mufonerwe nediaspora. Kana musati mafonerwa nayo nekudiaspora insurance, please musakangamwa. Nezuro Amanda, she's one subscriber on this channel. Anditumira message achiti sisi vake vavaenda kurufu kuZimbabwe, vangari masisters. Sapa vakadzoka vakanodropa sister A ndokuno
handiti sister vakadropa sister A ndobva vakontinua vakasvika kumba vakapaka vakuvata vachingovata vakabva vanzi sister A vavadropa vaya vari kubva kumusha kunoviga vamwe vashayika just like that. Akanditi yabona ndoda indaba yama-insurance mawuyikhuluma ingane ngumsindo abantu abayithathi serious kodwa we really need this. If you are in the diaspora, can you just do one good thing for your family? More endawo ma-dependents enyu vanhu vose ma-beneficiary ose munawo vari kuZimbabwe, just add them mubvisewo kamari kenyu kepizza chete muchazoona zvinoitika pamberi apa because munoziva kuti hatidi kuti momboziva zvazvinoita upenyu hwekudiaspora zvaurika huri fast ende tine maneeds akawandisa ende because ndiwo unenge uri breadwinner vanhu vose vanenge vakatarisa iwewe. We have a lot of expenses. We have also a lot of things that we would want to do for ourselves. Koitawo vamwe vakaita sesuma fashion victim yekuti every time I get money I want to buy new clothes and all and this. Poitawo vamwe vanoda kudecorate mudzimba vanoda kutenga zvinhu vachiupdate. Saka mari dzedu hadzitani kupera because kune consumerism. iPhone 17 yakapindira vanhu vanenge vachitotenga zvinhu zvavo wozonzwa kuti kumba kwaita dambudziko apa vaona kana R1. Saka I'm just saying ingova yevanhu vakarongeka muitiwo mapolisi enyu. I know kuti most people are not comfortable when you talk about this, but that is the reality of life. December ari kusvika vanhu vanenge vachifamba mumugwagwa, a lot can happen, anything can happen. Ndakatogara pano next thing zvinhu zvatodhakwa handiti. Saka can we just try kuti tiende mafamily members edu pamapolisi edu. Guys, ndinokutendai nekuona kwamaita chirongwa chino. Mwari wakuita zvakanaka. Vedu vemusarega kunditumirawo nyaya dzenyu. Kana ndine nyaya dzenyu dzandisina kuverenga, don't take it personal. Especially kana kune vanotumira maaudio aya. Ndononoka kwaita boss watumira audio ndofa wamborecorda ndoedita ndopedza ndotera story yako ndoichapa ndoma ndontora vana ndodzoka ndobika ndodi, you know, a lot will be happening behind the scenes. So it's actually easier when you type, then I can just read it straight. Asi kana ndine nyaya dzenyu dzandisina kuverenga ndokumbirawo kuti mundirangaridze. It's not personal. Thank you guys for watching. Ndinofara kuva pano zvisingaiti. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvekare neimwe episode on Monday. Mumbozororawo mumbonditokisa nyaya dzekuromba nditi tokutendai nekuona. Ndisati before I go kune vanhu vakawanda vanonditumira message vachiti vari kuda mishonga yevanhu vakaromba. Guys, it's not a one size fit all. Kana ukapiwa nyoka yaGlory ndeyaGlory haisi yako. Musazviita zviya zvekuda kunokakana nematraburi. Musazviita izvozvo. Sometimes I don't even respond to your messages because your blood will be on my hands. I don't want to be held responsible nekuda zvinhu kwenyu handiti. Tokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuita zvakanaka. Tichadzoka zvekare neMonday. Muende kuchechi neSunday mumboitawo reset. Mumbonamata musiki handiti.